ana baba wamedzai ubaba na Brown na Paris up Douglas dia kamanga sunza ngati sunga iko Douglas wa board president Douglas right taura ndizwe nyaya yako Douglas itauzidaidzira vamwe vanhu vachakubatsira nyaya yako wakatarisako kuno kupanel yemasesas neni asi vanhu vatori muno umo vanogona kutodini ine inozi community court community unoziva zvazvinoreva community ndimwimwi saka dare rino nderani nderenyu saka maanza mamwe tichatozwa uku anoti tine nyaya dzakawanda dzetatobatsirwa kubva kucommunity asi kuti tiwane rubatsiro vanenge vazwa zvawadi sitaura tinzwa pamusoro changamire pamusoro dambudziko nine nyaya yangu yekuti pakauye chirongwa chekuti kunoda kuita irrigation phase 2 kupazimunda kunabani saka zvadaro zvakazi maarizi eminda malandownas uyai ikanzuri ikati uyai mufile mafomu takafila mafomu aya handichazivi kuti mwamuna handichatitondere kuti ndi February rega kuti ndi March pakatipa gore ino tafile mafomu aya ini ndakafila fomu nemwana wangu Desire mafomu ekuti tirichi ndiri malandownas amweni acho ana aizoda kunyorwe Douglas wakadovhizitara wandakadovhizitara mwana polisi aizoonyorwe koshandira because zvakazi ikoko malandownas mando munopuwe minda yenyu miiri hapana wekushanda indori miiri amwendi kubasa tafile mafomu aya mafomu akaenda kukanzura akatopa ikanzura wacho anga atopa ndiwo achifilisa mafomu ndangu Douglas na Desire aenda takagara pakati apo pamberi pacho apo pakazoti kanzuru yakauya nana DA nana chief musha echishiuye ndobabe chisiwe chinyorwa vanhu azhinji muregister asvikapo ndanga tichitaura ngenyaya yeminda iyi yekuti ano ndanga ndichemura kuti mafomu takafila asi tiri kukumbira kuti ana edu akwanawo kupindechi anga anonyorwe namba yakati wandei yaana yatinayo munharaunda muno kuti ngoti minda yacho yakuti yakutoenda zvachose Brown ndopakataura kuti no iwe hauna minda hatikuzivi iya haundizivi kuti hatikuzivi ndikati uchandiziva kuti usikandizivi kuti ndiri ani maziminda muno uchadini hapa uchaziva takabhata musangano wakabva wapera nyaya yekurejestwa paizwa kwakapera togara takazoti musi wa26 November uno isikakangisi change chitatu pakachizouye ekanzuro akatuma kanzera nana mudhumeni ouye komiti yacho yepanyabande pacho zvikazi chiendai mochodini mochope maland owners yacho minda yavo first maland owners ngavapuwe chitanga kuwe minda rumweni ruzhinji rwozoteerawo masi raazuva rimwe ndakadzinga kuende pamunda pangu paya pendakasvike pamunda iwo anga achikutopima zvavo ndakasvika akude kutopinda mwangu otopima otopegama kosheni mairi akapegwa
zvikazi ngepani apa indoda kudairire ngepangu muparidzi wakabva ati nyorai muparidzi ndobva ndabvunza sekretary muresherwa ndikati iya zita rakupinda pari rakamira sei shobva ati bvunzai kanzera ndobvunza kanzera zita rakupinda pari pamunda pangu rakamira sei kanzera wakadaidza muparidzi akati uya pano izwe mubvunzo uya ndikazi ina pashinikataronobayo ndichaziya badzi iya ndichaziyei ndakabva ndati chitupa changu ichi cherinacho ichi ndiwakantoresa ere unotaurira kuti yo uchaziya kuziya iwowe ndiwo waita baba ere kanzera wakati next ngatiende kumunda kwake kwacho ngokuti petaifile mafomu aya iye wakanga aripo echifilawo kumunda wake waakapuwa ndi baba tese takapuwa iye wakapuwa munda waiteera mafuro mwaka wazitevi wakazoshaika akapati waimunda ndi baba akapuwa ini nditozosiyiwa ni uyu wairima baba saka kanzera ivo pakati ngatiende tese toone kumunda kwake kwacho toone kuti mazita aripo aisa ngapi ngokuti hazvingaiti kuti ungati wotore ino uchaitele ndiona wosvika hei uchaitele ndiona tasvikeyo pamunda pake wakaisa Decent mwana wake na Pride ndiwo akaiswa pamunda pake watora kwese majoto bangu kuya umuda wanakapuwa ndi baba newake wakapuwa ndi baba bangu waise bangu kwacho macho wakaisa zita lake kuti muparidzi weisane mwana wake ndiurai dangwe racho akanga agara asimbori pamafomu aya ekuti ari pamafomu aya atosvika ikwe zvakaizwa izvo ndikati kanzera wazvionazvo ndikazi isi tatopedza kutoita tatopedza iya tapedza iwo ndione bhuku racho rine mafomu etakafila aripo uripo ndiwe unapo ariyo kanzera ndikazi tapedza izvo chobva ndati chachiri chitatu 26 chojamba 27 28 nchobva ndakwire kwende chimanimani nemwana wangu takabva tasvika tobva tabvunza zvikazi ofisi inoiswa ngeyamist matimba na medhemu amweni arimo anogara nemagirasi ndakanga namasitera tasvikemo takaenda kosvikemo tobvunza zvikazi ofisi yacho ndeine asi mai anoita ngezviro zveshe amboende kumba kwavo ambodzake pangangwa achauya mai abiriri toamirira azouya ndakabva tati zvakazi takade kupinda zvikazi paakauya potonotoere kupinda kasi achimbomira ndimbo abvurifa ndiyamatimba omogara havo ombotaurira nawo zvaitaurira nei chipindai topinda ichemombeishe ndikati taikumbirawo kuone mafomu etakafila eminda ngokuti simaland owners mafomu iwo taikumbire kuaona ngokuti sisi hatizi kudini pakapuwa anhu apa musi wa 26 minda isi takashaya akabva ati chimbobudai muno tombopenya takabuda anguri ambo kuti tinopenya totoshaya kuziva kuti maoni acho akumbodzi mapenyerei kuti maoni anonga ari mumafai akusvika ati tisi kuaona mozoti tichazofona tizive kuti zvakadii foni namba dzamatimba acho akadii tichazofona tozomutaura kuti tahaona fomula isi kwakutouya kwakugara hapana chiro ndokuzoti next isi ukatichenda hedu todi tiendewo kwamambo saka rombe tosvika toripoti nyaya kuti ewo munda muparidzi ndiani Lincoln mukoma pakudi tinobarwa tese baba umwe mai umwe mumborangani tasara atatu amweni akashaaperusha Brown ndiani Brown mwana wokwababa munina wababa uri pano ndiyo ndiye Brown muparidzi uri wabo saka munobarwa mwese muri 3 tinobarwa tese muparidzi Janet utori munhu yapo iyo hamba dziripo ane dhugwa tasara atatu basi akomana airi musikana akomana muri atatu mundani apa mwakadini apa pa andanana uyu Brown mwana
baba Brown nababangu mundani umwe. Mwana wa baba mnene na baba mkuu. Babangu Ni mwenyu mumba munobarwa ndo mwasara na Muparidzi. ndio ndasara na Muparidzi na Janet. Na Janet. Saka baba akasiya akupa iminda ino. Akasiya ati kwemini. Pamusha pawo. Asi isina urejistwa ukhanzo. Minda yaya kundokuiwa. Yekuti munhu ari gura anga aine zimunda zihombe. Akanga ane munda muhombe asi akati uyu pake pake. Akati uyu pake pake. Zvaitwa rini? Zvakaitwa baba achikongoti kuroora kwakaita zverini. Atete mungandibatsira ere makore acho? 78. Ndo pakapuwa mukoma Muparidzi munda 78. baba. Iwe wazopuwa rini? Zvikazi ini ndakazopuwa ndakapuwa aya ese abuda kuma 1990 ndaisati ndatoroora ipo. Iwe yani Douglas wakapiwa rini? Na 1990 ndo makandipawa munda vachisara ngoti uyu mukoma waiteerera uyu Devi wanga azobatirwawo munda manje pauchi marozhi airima munda mwababa umu obva azivo chibuda muno ndakupe munda pauchibuda pauchiende kwavo uyu pauchisara zvezi uyu wasara wawako. Saka ese anga ane minda. Uyu wakapuwe minda ndibaba Muparidzi, David oshopuwa munda ndibaba wasara zvikazivo uchisara pana ndizvo nekupfuma he. Iwo ndobva wachisara iwo wakapuwa 1990 Muparidzi wakanga ari. Wakanga ane wapi? Asi wakanga aripi? Wakambendojeri? Haana kwenda kujeri. Wakanga aripo? Wakanga aripo. Akakuona uchipuwa? Wakanga aripo asi pakandipa baba. Iye wakanga asipo asi wakanga anduyo kumba. Baba ako kuti aita seko hamudaidzwise mhuri aidini aindoti waonana naye pakona utoti munda wako uenda pane uyo kati uri ubvembe kudhibhi munda wako hamugari pasi here semhuri kuzoitira baba ako iwe kukupai minda iyi akanga achizviitirei kuti musazodini tisazoshupana. saka Sakai akadai chanamira sakai akati Muparidzi asati aro paakatanga kuroora wakambopuwe kuti chimbotume marozhi munda mwana mababa azobatirwe munda ndibaba. iwe mira tudavamba iwo mwawakazosara uchipuwa ndibaba 19 uyo wakambomupuwawo ndizvo ka ngatibude toda kuona pari kubvira nyaya. Uyu wakambopapuwa bva amboite zvimarozhi ubva azompuwa pani pasara abviswapo kuzi pako paapapa pakasarani pairimo pakasarani pakarorawo Devi handiti wakambopuwawo imomo uyu abuda apuwe wake pakambopuwa Devi wongorimawo right. Uyu Muparidzi wakapuwa pamunda uri pamba ipapo kuti amborima kuti wanga asati abatirwe munda bvaazopuwa wake bvazopuwa bva paiswa Devi Devi ubva afa pakubatirwe munda asati afa pakubatirwa futi munda ndibaba pakuchibudiswa umu kuendeswa munda wake waapuwa bva pachisarani uyu ini ndochisarapo wakapuwa wakabva wazochipindepo zvakaziviwo chipinde muno kuti ana aise ndamukowachi minda yenyu iwo ndiwe mudoko ndini mudoko zvikazi ndiwo wakusara nemunda pamba hauna kuzopuwa umwe wako elsewhere wakabva wapuwa zvaimboitwa muri paizviro zvenyu tiripo pamba aya anga ari pari aya anga ayo anga ariyo kupambapo asi iwo ngokuti anga atopuwa saka baba akandoti no iwo wawapa iwowe wawakapanana nababa mwakapanana muri 2 mai anga aripo mai acho ari uyu hanzvadzi inozviziva
baba ako iwoya baba avo pamba apa wakusara iweyo akagara dari mwakagara mwesese muri bvabataurwa kuzipapako haasi kugara ese dara saka ataura kuti chigumisirwa ndo chosara pano achitaurirani akataura echitaurira inini namai anga aripo nehama dzinozi chigumisirwa ndandimwe ndini chigumisirwa saka chikonzero chakaita kuti imimi munzi musasapuhwa munda neava ivo vari kuti fakta yacho ndei iri kukonzesa kuti imimi musakwanisa kuwana estate yebaba yenyu iwo ari kuti pane pandataura kuti pakazoregistwe minda yairuzhinji handika brown vakataura kuti pai iwewo hati kuzivi kutaura vakataura kuti ini handisi mwana wani wazimunhu ndo pane nyaya chimangatire chacho iwo uri wekwazimunda weri unoziya sei baba ndiwo akandoresa zvitu unotanga kuziya gona kunge akautoresa chituba uzekuti aya anonge ari kuitonga anonatsoziya babako ka bcause akuruka chitupa iwo nhasi unogona kutochinja chitupa chinondogona kuchinja unoziva zvinoita makaradhi mukaradhi akapfimba bhembi rake iye aine kana mwana kana asina toti haana mwana ba obva apfimba bhembi ototora bhembi orirora rinana aro 3 iye hachizi Jackson ana acho kuti aiziya ana pitamba ese unopere kubaadzimisa kutonyoresa kuti Jackson ndozviti zvinoitwe chikaradhi izvozvo saka handisi kuti ndo zvakaitika pauri but ndoda kuedza kuti ndiri kutaurira kuti nyaya iyoye they can never be smoke when there is no fire but all the same it's not the case yekuti ava vaisorovhe because munhu anenge aifanira kudai akaisoovhaka ndiye mudhara wako wacho pena ndingori kuti mudhara wako zviro zvacho zviri bit off ngepekuti akakupa munda iwo muri tu akupa munda muri tu idzidzi hazani idzidzi Paris dzadziri kutoti ndine minda mingai 1 ndichapa anani utozotora upi ngoti iwo uri bonga iwo ndoyairipo iwo hausi uri mubvandiripo kana kuti watevha ndichazosvika ndiko asi uyu wakachitoronga nemukadzi wake kuti maibhoina uyu munda uyu taakupana zvikasiya mukapa vana imimi zvikasiya kuti inini ndiri mukomana zvemukuru pai pamba zvikasiya handiti pana dhangeri zvikasi dhangi handi wedu bau is not one of us obviously ndo nyaya iripo but zviro izvozvo hazvitaurwi nemuromo zvinoda kuitwa proof beyond reasonable doubt no it's okay iwewe dhangi nyaya yako tadini taizwa watokapo around 1990 izvo zvizi 2025 tatokuma hani ma35 years 35 uchirima ipo pano uchigara nemukadzi wako naana ako ana mukoma aiuya here pamba ipo pano achiti ngepani akazotanga kuti hausi wedu riini after 35 years after tatobve kushile mafomu apa munana ndoba akati hausi umwe wedu baakati atikuzive kuchaona kuti papinde chirongwa cheirrigation asi nguva yese ndandosara aindoti baba munini ndindowirirana zvese tikaite nyara dzeva baba tikaite nyara dzeva mai tindoditese baba akafanira 2009 mai akazofa 2020 ese tikapere kuaite nyara zvetindoti pamwepo indini namupari nehazodziya mujeni
Alright. Muparidzidzi munda. Nyaya ndevadzina munini. Uyu munini adhagi unomuziva kana. Statement yake handiti waizwa. Mudodaira here. Mudodaira here. Right, Right. zvakataura hani mambozvizwa kuti ine inonzi community court. Zvenonzi community court ikoti yevanhu. Isusu tinozongopa judgment kwekupedzisira, asi anhu anotonga nyaya ineyi icommunity. Saka wese vanonga vachizwa kuti tizwane vanotidini vanokubatsirai nekubatsirwa isusu sedanhu. Ngoti chiri panapa mune dispute irikuda kuti igadziriswe pakati penyu as brothers. Saka problem yemuri kuita nhasi haisi kutangira kumba kwenyu chete, ine kwayakatombodini kwayakatomboita ikatosorovwa vamwe vanhu vanotibatsira munhu tinotizwisisana. Saka chitaurai muchidaidzira muchidaira in light with statement yaitwa naDouglas, then kuti paine zvenyu zvemuchazonawo kuzotaurawo yaimwe nyasi. Douglas uri kutaura kuti imimi mwakapuwa munda wenyu imimi muma70s makamborima paari ipapo mukazopuwa penyu. Pakauya umwe munini naDavid akapuwa ipapo akarima akabva akapuwa pani pake, pakabva pasara pasina anga aripo. Iye semukomana wekupedzisira achibva azozi ndibaba ndipapo mai anga aripo nei zvese. That was around 1990. And to date we're talking of almost 35 years aripo. Imimi maiuya muchitowirirana, baba akazofa 2009, mukatoita marufu pambapo nemanyaradzo, mai akazobvawo 2020. Muchindoita zvese muripo muchitoti handi baba munina wedu nei. Then pakuzorejestwa zvinhu kukanzura ndopi mwakazotanga kuti iwo hausi mumwe wedu zvakadai. Chitidairai tichifamba ipopapo tichitarisana nezvinataura titi gagagaga. Inini ndinoti zvaataura izvi ndiri kurambirana nazvo. Chirambire ngechekuti uyu haasiri mwana waZimunda Bwati. Baba emene aitaura mwana haasiri wangu. Aitaurira Taura isusu tese. iye aripi? Tese aZimunda Iye aitaura iye aripi? wanga akadzoka zvanda. Tauseka zvirudini pahura Wanga aripo pamhatso. achizvizwa Unotozviziva wakauyapo sei? pamhatso iyi. Wakabarwa nemai akavhura. Akavhura mai angu akavhura kwakureya. Aripi mai acho? Mai Akafa. Baba aitaurire imwimwi muri mwana wenyu. Baba anga asina mununa. Inzwa izvi aZimunda. Baba anga asina mununa. Anga asina hanzvadzi. Anga asina azukuru. Aikutaurirai munyaya yomweni mwana. Ndiani munun'una wawo kana mukoma wawo kana hanzvadzi yawo inoziye chironzo ichocho? Aripo. Right, okay. Right, ngatisidai. Baba anozviziva.
apa chazomboita ngekuti chirongwa chenyika chouya ndiko maite simba manje rekuti asi mwana wangu zvese zvomaita apa maita naye makati zvese zvibaba andofa moti shamwari ndo paperera sarungano paari kugara wakapuwa ndiani wakandosare paigara wakasiyiwa ndianipo munhu afa izvaizvamuparidzi wakasiyiwa ndibaba uyu achigara ipo baba akatofa akamusiya aripo akadini kumubvisa kumuendese kumba kwake uyu ngokuti baba ndo aiziye baba auyo imwe hamusaiziya kutoriwo mwana autoziva kuti mai akowo futiwo haasi kuhura here kuti abarewo futiwo because uri mwana wafutikayo saka iwo hautauri mai kuti akahura because hautozive baba ako futi bayo iwewe hautauri izvo yakupindirwa ini ndaimbokumbirawo dare kuti mubvunze babawo ati haasi mwana wababayo chimbomubvunzai kuti mwana wani pamwe handiti tamuta kuti tinobatsirana muno sedare idambudziko muparidzi rikudoti tidi tibatsirane uyo abvunza uyu mudarewo ari muno kuti imwimwe uyu mwatipera kazi mauri kutipere kuti uyu waka mai enyu akahura imimi mai enyu ahura imimi akahura nani ngoti padoti tichiziva babacho aendeswe baba akahura namai enyu babacho akahura namai enyu ndiye ndokwetodomuendesa aendopuwe munda ndiJosia tinomutsana josiani Josia tinomutsana Josia tinodetsana Josia tinonetsana mamutonetsana Josia tinonetsana ndo chikomba chamai enyu ndo chakaenda kurara namai enyu kubva chabara uyu iwewe unozviziya sei ndosai kuzviziya ndakabarwa kare wanga wakura andakura baba muri imi mumba mwenyu right let's go back a little bit muri angani mumba mwenyu na baba na mai yako tanga tiri 6 mukuru ndiani mukuru ndini uya anoteera mukomana David wakashayika wakatozoite namba 3 paiuya Edison akashayika futi Edison David wese ubva washayika then ma3 then wamwe 3 wacho pane musikana umwe wakashayika saka imwimwe vapenyu masara muri 3 iwewe nani nemusikana umwe wacho wechi3 ndiye wechi3 right baba yenyu akabara vana 6 namai yenyu mai akatanga uhura rii Saitsisai anhu anoda kuzwa chizvinhu chakaita mai mai akatanga kuhura rii mai akatanga kuzohura imini matobarwa wakubasa wabulawani ndobva wakazozwa kuti mai yahura ndiani baba akataura kuti mai enyu akuhura mama wangani mama havana wangani pakazokutaurira baba iwowo kuti mai ako iwo akuhura mama zvarwa wangani iwewe na Edison David mukuru kuna Edison saka iwewe na David mabarwa mwatu imimi maibva atanga uhura mai enyu akatotorwa riri huri saka mutora naye ehuri saka uri kutarirei umweyo imurana ehuri vanone munda mukahurwa mwese wewe pamuromo izwa kachamwari tamukoti pamwe baba ako iwewe akasikabariba
ruzwa yanga iri ngomwa kwakuenda kotsvaga huri achitoziva kuti huri iwe utori mwana wehure namboti baba ako undianiwo asi ruiba usadotorana baba amabidhuri ako futi undiani ndindakaamba nezimunda ndindakaamba nezimunda unoziya sei ndinoziya iwe wakatorwa sei unozviziva sei kusaikuzviziva ndiwo babangu kuti ndiwo babangu Exxon. unoziya sei wakaita dna izwa mudhara wakoka maweaknesses akeka haungamazivi pane munhu anonatsakuona tinawo vanhu vane dzimba dzakazara dzina ana fufu asi baba achoka anonge achitoziziva kuti nandibariba ine iyi tikatarisa nyaya yako kana uchitorwa kuti mai ako akatanga kuhura muri 2 it means kuti amwe ese 4 ane anga akuitwa echihuri then we will still go and rule out futi kuti imwimwe wacho muri 2 makahuriwawo futi imwimwe mainyu akaroorwa iri mhandara iri ari kutaura ngekuti mai nababa apachina zvokudai mai aripo kwaungadai ataura kuti hausiko kwaoni nofuti bai saka dani tinoiti kudiri onai musha wechihure mirati watiimutauro pamusoro ichangamiro ndinoona sekuti iwo kana achiti ari kupumhana saizvozvo mazuva kune chirungu ngavaende kumadna vese hapana dna yacho inotoforensic kochera baba kao vandoda baba atitozive kuti mwana wacho efuti here uyu aiiti bayauyaapakare aya ngadzosere uyu munhu wake basi baba anonge aifukidzira zvinhu zvavo gumba wakaona kuti gumba harina mwana ndosaka atomusiya aripo saka zvinofanira kuti muremeredze zvaaite chinyi zvakasiya baba wavo ini ndaida kuti zviri kutaura murume uyu munhu dangwe neanozobarwa pakati apa unozi mubva ndiri mungouya ine kudadira hatinopedza nguva hatinopedza nguva nyaya yenyu iwewe muparidzi nyaya izvi dai iri kogidika unoti wakatoidini wakanonokera kogiti hauitongiba unogona nga uri dangwe uchinga wakasara netsvimbo dzei dzokubaba nini asi ishu izvi baba ako haazi kufuma akafaba akatorwara handizvo akandoti achitobva kwatodikirikiti pupu kwautobva atovhara aigona kudai akasiya adini apedza nyaya yawe iye kuti baba aigara achiti uyu handi mwana wepano iwo mai ako akatanga kuhura panhumbi yechipiri saka ana handi yepano yacho haapezvo natete makahuriwa zvemu timbozwa tete kana mai yedu ranga riri huri akandotinongedzera kuti babanga awo techindoti chini ndiwo baba saka kana isusu mai yedu anga ari huri atitoziva kuti tiri kwazimunda here kana kuti tiri asi uyu kuti baba aitaura pamusha imwe amuzombozvizwa ere baba achitaura kuti uyu mwana wehuru ini ndingataura kuti handina kumbozvizwa asi chendakaziya ngechekuti baba paairwara ndini muchengeti wavo ndiri ndaibvisira baba mutambo ndiri ndairara nababa ndiri ndaigezesa baba nababa iwo handina kumbozwe soko rakataurwe saizvozvo ndiri kutozvishandisa kuti akatokuwa paakaroora uyu akatobvisawo kuende korodza
akabereka ana ake munga 8 ere aripo, baba andoripo, hatina chetakazwa. Saka uchitozwa kana mai ranga riri hure tese tiri ana ehure babangu na baba aya anobanga mndani unodo kutaurawo usina side. Tode kugadzirise nyaya idambudziko ranga raitika. Saka yauye pinyaya kuno uri kutiwo kudini iwewe, wakazwa kuti kudini, wakambozwa kuti kudini. inini chokwadi chendoziva ndechekuti baba zveshuwa aizvitaura kuti Douglas mwana waJosia Tondetsa baba ani aitaura ari pai, aitaura aningi nawo nehanzvadzi dzavo nemadzitete. iwe wakambozvizwa here Ndakazvizwa kuti uyu haasi wekwaZulu, uyu waizi ngeweko, uyu handambozvizwa, uyo ndiwo uyo waizi ngeweko. handisi haasi kumbotaura kuti haasi wekwana. saka aindotaure mwega aazitaurirwa baba nehanzvadzi dzacho toda kuti tibude pachena. ndinochidai mukoma muri kuona iri baba yenyu akamushandisa imwe. Baba akataura soko raasina kugadzirisa. Yes. Ani murizona? Yes. Uri kushandiswa ndiani? Right. Taura ndizvo mambo. Pamusoro changamire. Ndizvo. Ndoda kubvunza avo baba vati baba aitaura kuti uyu mwana haasiri mwana wapano. Zvaibvunza kuti haasiri mwana wapano, baba ichisvika korwara ichidya mutambo ndiatetawo. Wakambobvunzawo here semwana komana kuti baba inda yemuri kusiya iyi tozoitangira papi? Yes. Pane tsamba yaanayo mukomana Ube. iye Douglas Uyekuti. yekutaura kuti yakatangire panyaya dzeng'ombe. Iri kuti itsamba. Iri kutaura kuti Douglas yoziye pekugumira kana kuri kushandise zveng'ombe kare ziye zvekushandise ng'ombe kwete zvekuti ng'ombe chide kutengeswa kwakuti haitengeswi ndinoziva usiri mwana wepaZulu. Yakanyorwa ndiani? Yakanyorwa ngemwana wamunin'ina wauyu David wataura. Anhu ari 2 anoona kuti 2020 ari pamwepo ari 2 anobara nemunhu pazita racho futi mukatarisa mukaerenga pazikwepa ini kumunda kwababa zita rawo aho ririyo kumunda kwababa kwekwe. uyu ndiwo akapuwe munda waifana kupuwa uyu. Yes. iye uyu echipuwa ndiuyu achisi testirana uyu achiti ndichatore uyu. chatore uyu uyu wakati chigaro chake ogaraka kwouyu kwause makumbo. iwewe uri aniwo? Baba ndinokutaura panapa pane panyepwa ari unyepa ndiani? nyaya yatanga kutaurwa yazi nyaya yakatanga musupi kuti Douglas haasi mwana wekwaZulu. yazi zvakatanga rini? hazi patata unyore mapepa ekanzuru apa yamini taurirei kuti chokwadi here ndiwo ndipo here payakatanga nyaya iyi. ngaanase kutaura kuti ndipo here shuwa pakatanga nyaya iyi. zvendikutaura ndikuzviziva. nyaya iyi ka bamunini aya nindoti bamunini ndibamunini chero zvidii ndibamunini right. Akasvika rimwe zuva pakanga pari kuitwe doro rekugadza nini baba ana bamukuru edu aya anga ashaira. Saka paa pari kuizwe doro rakanga rikubikwa rekugadza niniwa sabhukuya pane unofunga pane 3 days takuda kupinde mupadoro riyari. Takati mumba mwamuresherwa tiri 3 inini naiwo aya nemukadzi wacho. Akanditaurire kuti iwewe ini ndo pandakatangira kuziye nyaya iyi. Akautaura ndiani? Ndibamunini akanditaurira kuti iwewe zviri kuita babako na Brown kutsvake makuwa. Indoti hinda wozi hapana ndaiziya. Zvikazi ari kutaura kuti inini handisi mwana wekwaZulu ndaba. Muri kuzvizwisisa? Right. Ndichobva ndati alright zvakanaka. Ndichobva ndaona mukoma. Tabvepo. Hana chandakakona kudaira kuti ndiri mwana mudoko. Ndakaona mukoma ndichataura ndo zvataura.
samusiwo zvakazoti padoro akati ngati zvitaure anhu ese aripotirwe kuti zvinofamba sei zvakambomira sei tobva tasvika tobva taunganidzana doro rakabikwa rakamwiwa masikati zuva rakudaira kutokopotore zvedoro zvapera ndobve takaunganidzana chogare pasi ndochobva ndachitsanangurwa ndozvendakataurwa ndibaba aya handizivi kuti zvakamira sei right aya arume airi aya ana baba ndobva akataura nyaya iyoyo kuti baba ndozvaakasiya atidini ndozvaaitaura right tochobva mira tinase kutsanangurira tochobva tabve ipopo fumirei makuseni isu takabvunzei kuti shoguma fumirei makuseni atete aya akatore miti echichiende kupolisi kore kotaura kupolisi komangare isisi kupolisi inini nakukomai kuti akanga ari kuda kurova mbuya Zimunda akaenda SR2 indosoti ko zvashata chii ina ndisati ndatinachiti atiri kuziya akatitaurire nyaya iyoyo aya saka isusu petashayisha izi ndepari No, it's okay, fine. Nyaya yako taito. Isusu kaona isusu sedareka. Pamunda ari kwero. Atidi kupedza nguwa yedu yedare tine dzimwe nyaya dzakawanda. Iwo mira tatopedza nyaya yo une chitupa here. Beti ngaruye kuno ndore ndandoda watonatsa iwo waende beti ndore kuona zita rababa Edison Zimunda ndiye Edison takaambani Zimunda ndiani ko Grace mhuri yadziya tone chitu isusu zvetinoita mudare manje ka hatinyanyi kugesa mafekisi edu nemahiyese. Dare redu isusu tinoshanda nehurumende. Zvatoshanda nehurumende tinoshandisa mitemo yezvinhu zvinofambidzana nehurumende. Zvinhu zvinoita determine kuti munhu ndiani inyaya yeID. Taita ID yedu irikutaura kuti uyu anonzi Douglas Zimunda, born on 2 August 1973. Then chitupa hachigone kunga chichitisvitsa padispute yetiinayo chiri chega uyu ane bheti. Bheti riri kutaura panapa kuti anonzi Douglas Zimunda, birthplace Zimunda, Crow, Musha, CL Chimanimani, date of birth yake zviripo po apazi father of child, first names Edson Takaambani Zimunda, birthplace yake muZimbabwe baba ake tobva tauya pari kuzi mother pari kubuda kuzi Grace mhuri yadziya ndo baba ndo mama yake ane birthday riri panapa riro nechitupa chake. Isusu sedare ndo zvinhu zvatinoshandisa because zvinhu zvemuZimbabwe zviri muconstitution ndo zvatakaziva isusu tichitarisa mumhosva dzete tichiita ndo zvatodini zvokuti imimi kana mukauya nen'anga inotaura kuti haasi mwana wacho, kana mukauya nemuprofita, kana kuuya nebhazi rakazara nanhu, imimi kana mukadaidzana nanhu emuri kudaidzana nawo ese, isusu hatizvishandise, tinoshandisa izvi. Iwo waita zvakanaka, iwo wauya neizvi. Iwo baba ako namai ako zvakaitwe chihure, ndo vanhu vanogone chihure manje because akasiya apedza, hapana unokubvisa baipo papo. Iwo ndo baba pako ipapo. Kuti paine dambudziko rinode kunga richiitika nyaya iyoyo ndiri kutoipasisa judgment muno, you are entitled, uri mwana weipo papo. Baba ako iwewe dai ado kudzosera kwaida kudzosera, ngadai akakudzosera.
izvi zviro izvi zvinogona kuchinjwa izvi. Angadai akasiya azvichinja zvinhu izvozvizvi kuti hausi mwana wangu, uri mwana wehuri. Mai nababa akaenda ari ese, baba ako achiziva kuti mwana ngewaJosiah akaenda akahenga mai ako ivio. Bhedha haritorwi nemunhu 1, akaenda ari 2. Baba ako ivo achiziva kuti ndiri kuenda nehure rangu rine mwana waJosiah. Achaziva kuti Josiah wacho wanga ari kweri, but zita rake hapana baba. Akaenda nehure ravo. Iwe uchihure chababa yenyuka, imwe itai chenyu iwe kuti muine maitiro anonge akazodarika baba yenyu tochizochiona. Ichi chihure chababa yenyu hamusimwiba, munode uchitonga imwe. Uyo akasiyiwa ari pamba ndibaba namai, une matsamba ake akakwana. Imimi mutemo wedu wemunomu wanaka, kwane zviro zvechizvino zvino taane inonzi ma-DNA test. Munoenda kuona Natinashe Mugabe, hazvidhura, I think about $500. Mukatengesa mombe hombe kana mbiri 500 yapo. Panogona kuitwa exhumation, inogona kuitwa kana kutosiyana neDNA, otora DNA yako ibewe, masamples ako nake otodini, otobude kuti munin'ina wako is there any match kana kuti no match. But hondo yonongorudorwa tinozoishaya futi at the end of the day kuti ngei unozomukirana nababa ako, because baba ako angadai asina kuto, angadai akamutoita seremeko amai kana kuti akatomusiya akatodaro. Zvaakatoita baba ako akatomudzadzisa kuti uyu kana dai asinyari munin'ina wako iwo, but he is entitled to ngari pamba ipapo semwana wepo paari ipapo. Mune zvokutaura pamusoro pazvo DNA test iyo haitoshandiswi iwo baiwo, ingatoshandiswa hanzvadzi yawo, hanzvadzi yababa ako iwo, because iwo achatitoziva kuti wakabarwawo ndiani. Munogona kutosiyana, because munogona kusiyana, because hamusitorana baba mwese kuti muri 2. Saka wati kudini nadini zvamukutaura ndiri kuziva, asi handisi kubvumirana nazvo. Ngaiende kumatera. Anoenda ndimi hatiendi baizvizvi. Imimi zvinoitika ngaiende. Mune imimi baba yenyu ana anin'ina here? Anin'ina enyu baba yenyu anoba munhu ngeekwazimunda here? Kuti mushe wanyingo wechihure bhozi tiri kuyuzwa mbiri yacho ndimwana kwedu kunohuriwa from first born kusvike kurati. Hatichatozivi, unoziva kuti zvimwe zviro ngezvemadzinza. I think zvingatoita panoitwa exhumation yemutoti gowa rababa acho pototorwa bhoni. Baba enyu imimi ngeekwazimunda here? Bhozi chihure ichina ngechedzinza. Uri kuona tichashupika nemari zao tsiwo. But still at the end of the day uyuka mari zao ake anodoti akombeiwe nahadis iye Hedson, which means kuti gowa raudocherwa potorwa masamples. Hapana imwimwi amwe anazimunya ese apenyuka, anazimunya amwese haaiti mabhozi musha wenyu une chihure chakanyanya. Otherwise uyu ndiye zimunda wacho chaiwo, asi unozorasisana nemwe. Saka pane pauda urongwa kuti paitwe police report, gowa rababa yenyu rofukunurwa, potorwa masamples aidha ebhoni maro kana whatever, otorwa ake uyu zoendeswa aidha kuti kuHarareko kana kuSouth Africa, maresults odini obuda. But maresults ake uyu akanyabuda asi ekwazimunda hazviiti kuti abve futi because hapana order yakasara pamuridzi. Musha wamuri kuizvai, musha wamuri kuda kumisa tumisoro nemaditi mudenga handiwenyuba. Munhu wacho muridzi wemusha akasiya bonga rake ipopo, akasiya anyoresa bonga rake bhedzi, akarinyoresa chitupa, akarisiya riripo. Imwimwi mukatotamba naro muchiite nyaradzo nemarufu nemadoro muchibika naro bonga irori, nhasi paakubude kanzu kuti paudonyorwe munda mwautaura kuti ibonga.
hapana pamunhu une simba rekuti uyu abve pamba paakasiyiwa ndibaba ake. Imwe mwendai mogadzirisa zvekudzimba kwenyu, hauna kugadzirisa pamba pababa paakasiyiwa unless dai muri kuti wakauya nebhazi achibva kwaakabva akazouya umurukira panapa. Wakabarirwa tu, wakabarirwa kupi? Wakabarirwa tu. Wakatobarirwa pamushako pasi mukanyaenda kuDNA mukaenda kupi ndati marizauti enyu haiti warandi kuti uyu abve bauyu akanyabuda achizi ngewekwa tinonetsana munondonetsana mwakadaro aripo bhoza hanombozi izwa baba acho baba akamutaurira here kuti iri ibonge iye wacho akabvira baba akamutaurira here kuti hani mwana wepano ibonge. Baba enyu asati afa akamutaurira here kuti uyu mwana handi wepano akamutaurira here kuti uyu haasi wepano bo akamutaurira asi akamusiya aripo asi akamusiya ku murikuendere mwana wamaini saka nyaya yanyu hondo yemuri wari mwana wamaini ngeamucheruke uri pamba pako here amucheruke ngei hamuna musha wenyu here muri kuti iwe dai baba akaona kuti uyu mwana wehureka kwaakapa iweweka ndo kwaangadai akaendesa uyu akazi iwewe ndo sitori weboba ino saka akasiya uyu. Wakaona munhu unosiye bonga pamusha iwo wakatobviswa pangoti handi wepo saka wakabviswa muri kuona here nyaya dzemuri kubata kaya iwoyo shamwari uyu imbotaura pamusoro chakamira panyaya yamuri kutaura ka ndanga ndakaiteerera hangu baba awo zvaari kutaura zvichinzi zvine mawitness aifanira kudai auya newitness yacho aidha munin'ina waanoti unotsigira baba akataurira munin'ina awo baba osikufa akataura kuti uyu ibonga wazwa akadaidza hama dzake dzese zvourutaura akadzitaura kuti mwana uyu ibonga sirirusa repi ndoperiri imwimwi ndi makatozi uyo ana baba achironga mhuri anoona kuti uyu mwana handi wepano bavo ngaadeiyo uyu handi wepano bavo uyu wepano ngaasare pano baba aizosiya mudzimu wavo nemunhu usiri wavo. isusu tichiteerere nyaya taitokumbirawo kuti Changamirika mubatsire uyo kuteere munda wake wakatotorwawo mutonyore tsamba yekuti apuwe ndima yake yaakatorerwa iyi. aiwa munda wakaenda kotora nditi ndiwe wakatorwa here uri kuushandisa ndiani ndiparidze wataura kuti munda wangu wakagurirwa umweni munda wako wakadini munda wangu wakaenda kotorwa ndiuyu ngoti maland owners anga achizi anofanira kuite two panonyorwa baba inini nemukoma nemwana kuite maland owners amweni ana ozopinde kwende kodini koshandira zvakazi maland owner amushandiri munda umwe ndochitatu amwendi kubasa saka iye mukoma mupariziani ndiwo akaenda komire pazita rangu nini ndiwo akaenda kochomire kuti ndiwo mudzi womunda kwemwana wangu uyu kwakuise wawo ndiurai iya kwawo kumunda kwacho kwakwenda koisa decent mwana wawo futi na pride mwana wawo ndekuda kuita minda mingani munotsinye munotsinye onda mira nyaya dzetisikadi ba haisi nyaya dziri panapa chete nyaya idzodzo idzoka dziri kwakawanda inhafu noutsinye neelement youroyi zvinhu zvamuri kufaitira you were supposed to have done your own things zvako zvatakaita panapa tese arume tine zviro zvaana baba izvika siyanai nazvo you got all the wakamboenda ujeri wakamboenda ujeri makore mangani
because tiri kuononga wakawasta time ka uri kujerika wozobva ujerika wauda kutanga kutarisa zviro zvababa saka mudhara uyu ka akatokupai minda makatopiwa minda yekuti muende kogara uku uyu akamusiya ari ipapo semukomana mudiki ochisara ipapo namai whatever ndizvo kaivitete mwese hapana usina pake waikude kuita minda 2 yababa etiyo ejika iyo zvizvinhasi unogona kufambira munda minda iri kupiwa president ari kupa vanhu minda nyika inoyaka waiurude kuende kuonetsa munin'ina wako unoti adiniwo paarapo why are you doing that? Zero raka hana munda unotore munda wababa zero rako etiyo eji tiri kuona kuti uri kutaura zvimwe zviro zvisina basa tatokuona kuti une mwoyo usina unaka chitaura tizvoda kuti muri kutaura makutondimanikidza aiwa muri kundimanikidze zvisiri izvo kuti waiuruda zvi zvababa izvo zvisiri pamwoyo pangu munda wokutora ngewako here kawa ngewako here waiuruda kuenda kuti uyu muningira wari uruda kuti orit chizwa imbomira mira sumudzima wako vanhu uyu uruda kuti aite sei uyu Douglas unowange munda upi gubi taurai mudare taurai ndipedze nyaya yandetiva taenda naye taurai kune munda wamaenda motinongedzera kuti munda wake ngoyo tomusiya pamunda wake papi wani taurai usati unawo wekwa josaya wekwa tinonetsana shamwari tinonetsana wakatobatsira baba ako anga asikachatogoni kutonyengaba iwo baba ako tatsvai uyo akapindapo usada kumupa mhosva baba ako he knows about tinonetsana because aimutaurira imwimwi baba yenyu kuti uyu mwana undakazobatsirwa ndijosaya asi uri usarepi panapo saka yorudopinda papiwo tenda waruda kupindira panyaya isinene tsangamire muri kuona iri nyaya tikaitarisa tiri kuti tiri kuende kotiakaitwa kupiwo kukanzuro kwacho rano kanzuro yakauya kuti kufirise mafomu ndeana Mr. Matimba vari pamutimanamanhorwa we need those details ndudotonyore tsamba ikokoko munda iwowo is supposed to be yours hapana kwezvinoenda banyaya ndatoitonga mudare muno bambo imwimwi endai kuministry of lands hauiviniba inoyodzoka futi kuti yatonetsa ichadzoka futi muno ende ichasvika kwese hauendi kotetio edzofaita kuti munin'ina ngaatorerwe nzvimbo yake iwo woda kuita minda miri yekutorera baba saka hauzi kutomboforerawo munda wako basa baba uri kudangotora zvindimwe akauraya autorina wako bayo saka wakauraya baba ndio why are you too much into your father's affairs and stuff unoziva chihure chababa ako pakatanga uhura mai yako hausi kudombotsvaka zviro zveupenyu unoziva zvaindoita baba ako iyo zvowakusvika why are you doing that? Are you not supposed to be leading by example kuti wanin'inawo vati mukoma yedu akadai unoti wakuwengi just because waita ana akawanda wauda kudivhaidha kuti amwe uko ubaba hwacho huri kuwandisa baba ako daira riri benzika asina kumbotoresa uyu bhezi ende asina kumusiya pamba ipapa hatisi kuda kuita zvinhu zvinoda mwoyo wakoba tiri kutarisa nyaya nemutemo wemunhu ukaenda kuministry of lands izvozvizvo wotaura kuti anhu wehana angu awanda ndoda munda unopuwa why do you want to fight umwe munhu aripo kuti abve kuti uise anhu ako you are a failure iwo muparidzi mukadzi wako akahura unodini mukadzi wako akahura unodini iwo unodini undipindura mukadzi wako akahura unodini mukadzi wako iwe akahura unodini saka baba yako haana kuendesa mai yako ngei kumba kwao iwo akahura saka iwo waudopinde mumwoyo mwababa saka uri baba yako iwo ranga riri dofo uri baba yako ranga riri dofo iwo
iwo pakasangana baba ako namai ako iwowo unonasa kuziva sei kuti mimba yako ichibatwa ngeya baba ako namai ako iwo evidence yaunokwanisa kuti pamudare munomu ngeipiwo yekuti baba ako iwo waunoti ndozi munda Edison akasangana namai ako aya anonzi onini evidence umbowo waunoti pamudare munomu kuti iwewo uri mwana waEdison uri papiwo ma-DNA yacho anoshandiswa bhonzo rababa ako iwo DNA utori nayo DNA iripo rukuiziya iri uyu haasi munin'ina wakowo wazwa haasi baibonga wakahuriwa naJosiah asi baba akoka akamutora akamuisisa madetails awo nezvitupa zvawo nekumusiya pamba ipo zvosikagoni kuchinja mbaiwo DNA ichakutaura kuti haasi mwana wababa ako isusu tisedareka tese tirikutozoonawo kuti haasi mwana wababa akoba ngemataurirwo uri kuti asi une mapepa anopangidza kuti ndiye mwana wepo iwewe ndositori wepoba ndosaka usipoba ndokusaka usipoba iwewe iyo usazonda baba munini ako chimbo nyaya idzodzidzika dzekuhura kwambuya akoka nyaya urikuona mufano nyaya iri based pakuhura kwambuya ako iwe usingakwanisi kutestifya mudare muno because iwe pakahura mbuya akoka wanga wasipoba iwe ndikude kubvunza zvemukutaura handikoni kutozvipindura because zvemukutaura muri kunditaurira zvinisandambotaura memuti inini ndiri kuti handiti tiri panapo upenyu nhoroondo right saka isusuka tataurirwe nhoroondo touya kunobva handiti maonero etautauno isusu hatitozivo todotobatsirwa handiti saka isusu yetoda kubatsirwa zviya zvera mukaita mabatsirire akafanana nendiri kuona inini urudai kudini mirai uradini mira oda uda kuti diniwo rudo kubatsirwa kuti aya uri munyaya iri apa yedare iri iyo banana uri daira iri badara daira uya apa usati awasikuzive mafambirano ngenyaya mubvunzo uri kubva kumashure kwako hatisi tibvunza pindura wabvunzwa aiwa wabvunzwa tiri kupa fulo kuti upindure takutendera kuti pindura ranzi iwo uri kuzviziva kuti baba ya ndo baba ako imi muri kuda kundibvunza handiti kuti ndimupindura hatisi tabvunza wabvunzwa uko saka ndopindura pindura ini ndotaura imoti dumira nyarara iwo shamwari mapepa emanganyora kule nzvimbo pane makopi zoina hapana tesikusiva akatora ani takandofika achibvatora mafomu autseya anga aripo haasi kanzera ndichinja ndi uyu unonzi ani mauka mauka ndiye kanzera kanzera uye kuofisi pacho kuchimani ndiyanisi matimba ndo pana mai akauye matimba ndiye wemuofisi macho ari muofisi macho mamaiwo mafoni nangu acho ndinawo amatimba akandipa muswenda kwiye iwo tipe madhito zinokubatsira utore nzvimbo yako imwi mwendai kwimwe makamade kuenda inini in my capacity handitongi nyaya ndichitarise zvirude mwoyo yenyu tinotonga nyaya tichitarise kuti munhu uyu zviro zvake zvakamira sei nenyaya yacho yakamira sei tikadotonge mwoyo yeanhu iri muno nyaya dzacho hadziperi ngoti nditoriwo nemwoyo mwazva hatitongi mwoyo but tinoda kuti mwana umwe naumwe paana ese aripo iwe munda David akafa munda wacho uripo kuripo wakasiya wakandokuwa baba acho ndiwo naanacho kowa Edison Edison ndiwo ndinawo umwe mukomana wacho akafa waendeani David anhu akomana akafa waitore mashure mwenye ndianini Edison wakashayika nani uri kumashure macho David minda yawo iripi
minda yawo iri dziro kana rinyari jahazi anga asati apohwa munda ko David ndiye waidodhorera kawakatofirwa udodhorera mupenyu torera wakafa uyu uchade udini uye wakafa iwe naona kudaro ende musanyanye kusiye zviro zvenyuba muchitarise zviro zvakarongwa ndiana baba kwakutogare matare kudotore nhaka dzaana baba mutorwa ana baba imwe ana enyu modoti azorwire ngei uchidoti uri pamba iweweka mukadzi wako unokurespekta sei uri kugare munhaka yababa ako iwo baba ako asina kumbotora nhaka yababa ako why you cannot stand as a man unodire inandizi kuti akadzi anomurespektaka anomurespektirei uri kusara uri kugare muchiro chakasiyiwa ndibaba. It means you are a failure. Yes. Because baba ako iwewe dai akada umiriro baba awo munoramba mine chinhu hani ka munoramba kana kuroiwa munoroiwa muri panzvimbo hani because muri kutadza alright anozoenda kuAustralia ndiani anoendawo kuUK ndiani anoendawo kuHarare kana kubulawa mwese muri kuti dai uyafa nitoreji dai uyafa nitoreji ko anozoendawo kwaMutare kwai musikaspread mawings ina handisi boda kuti tiwirirane ndiri kutoda kuti uyu ndibati ona imimi hamuna nyaya yenyu yanetsa hapana wakauya nenyaya kuno bhozi maiita chimbundikira uyu ndiye akaunza nyaya kuno ndiye wendiri kuda kuti ndibatsire nyaya yake imwimi kana miine nyaya yenyu yemunofunga kuti iri different ripotaya tinomusungawo futi izvozvizvi uyu ndiye mumhangari imimi muri marespondents saka handingaiti rule in favor of a respondent akanga achigara nenyaya iri unetsa iye achiisorova achisenzesa chigindagori uyu vaona kuti aiwa inini nyaya ikanda kuenda kuna mambo saka auya kuno anoda kuti aone purpose yekuya kuna mambo nekuti imimi muzodzidza kuti nyaya dzinonetsa dzinoenda kunani kuna mambo saka kana miine nyaya ichade kuzokufadzai mangarai inini ndizoda topedza iwewe ndichada madetails toda kuti tikondaitane nawo tiite inyaya iyoyo toda kuti nyaya iyoyo yakauya ikamangarwa kuno kundakaitonga ndikatopedza ndoapa judgment yangu ndei saka ngavari vhesi zvawakaita zvacho izvozvizvo wayuze judgment order yangu iyoyo unoda kuita appeal mochizoita appeal kana kuenda kwemunoda kuenda asi inini maonerendaita sedare rangu rino in my capacity he is entitled kuti ange ari kugara paari kugara paakasiyiwa ndibaba ake imwemwe endai mwogara kwemwakasiya mwapuhwa ndiana baba wai urudoti rimwe gumboko rimwe kutanyuka iwe usina chawakaita chako pachedzvako nhaka yauri kutaura nezvayo munono zviro zvababa wakutotorera mwani futi zviro zvababa iwe zvako zvacho uda kuzomboita warini watochembera una chouchaita uda uchaitei chitoendapo wakapuhwa ndibaba woteramira uripo pavo iwewe woteramira uripo mutori nelaki amwe akafa kodai Edison naDevaripo muri kunetsana neuyu chete kodai vanhu waida kutora futi minda yacho yese uchindaa naye mahuri iwe aine zvitupa zvako iwe une chitupa here timboona chako bhozi pamwe tichanetsana newega usitori futi wekwazimunda wacho don't try to wati mayangu rari hure iwo ndiotimboona iwo unoziya sei kuti mai yako akatangozohure panauyu pauri haasi kuhuraba iwewe hanzvadzi dzamai enyu dziriyerana sekuru ariyo ndawo ataurira zviri kutaura uyu kuti mai ari kuzaa iuye kuno ati utoda kuti uchitaurira ana sekuru iwewe ndotaura iwe kuti ana sekuru takaenda kudari auye kuno kwandoona iwewe woti tichakudaidza ana sekuru ndo achakudaidzisa wochitaurira ana sekuru hanzvadzi enyu rariri kuri zvakahurana tinonetsana uchazvitaure mudare muno iwewe wazwa here
ndotaurana sekuru kuti tine nyaya iri kunetsa iri kwachimusaurombe yakataurwa ndiani ndimukoma kuti azi mayanyu rakaroorwa riri huri ana ese akapera ubarwa titori mahure kuti mayakatanga hura tira iri inini nditozokuti nditori mwana wehuri inini zvakati nyaya iri kwachimusaurombe iwo obva auya kunoku obva achitota kuti isusu zvetakataurirwa hatizvi obva avhurisa nyaya pana togada kusamona futiwo wochigara nana sekuru chitupa chechihure chakwechi tidanhanorerutsa mukana wangataura nyaya yakadaro ndari unoti mayangu rakaroorwa riri huri iwo unodarozi mukadzi wako wehure ngei muchirerutsa mukana kutaura mai anomuka maiwo wavo una zvapeuri kutaurira nyaya iro you don't mention those names in public makadai kutaura zviro izvozvo can you prove it mudare muno kuti mai yako rakaroorwa riri huri can you prove that wati akabara ana 2 bvatanga uhura wati akatanga uhura 3 wati tiri 2 ndo pakatanga mai kuhura ndozvawataura iwe iwe nyaya yako iri recorded zviri recorded zvako tinazo tinogona ana sekuru acho achida klipika tinogona kutoapa watoidenha izvozvizvo else kuti unotoda kuti itopera zvisina muchokoto unoenda kure comply to the order kuti uyagarepo iwo mwana paita problem iyoyo ende obata ana sekuru wata kuti ana sekuru nyaya tine nyaya iri kwani kwachipsa tatonyora maminutes muno kuti ana sekuru kuzi amai hanzva dzenyu ruziihuri A to Z tisu titorana assist nezvimo zvino iwo uchazi ndaana sekuru chititaurira chihure chehanzvadzi yedu chese uchachipruva iwo muno aidzokumasure uchadzoka kuti muno uchadzoka kuti muno ngadai musharuka musina kuona kaere madzikise mubereki wenyu kusvike kustage yakashata but muri kuzononga zvakachipa but hazvina kunaka ndiani iye mukoma iye muparidzi nyaya yekuti haziwe hausi mwana wamai iwe uine mapatikula zuruzogara pababasi aitori mhosva iyoenge atobara imhosva watadza kuipruva ngazvipruve panapa ngazvipruve muno mudare ende uyu unoda kudaidzwa josaya tinonetsana uri papi pacho uinotaura nyaya dzanhu akafa uri tsotsiwo kutanga kuzone mukuri ere wakafa ndiki wakafa pautanga kwekugenda usazonde munun'unabayo wakamutorere munduukaona uchitorere munhu pekurima uri kumudziunoti araramise uchitorera munaiyoyi ndakatoenda kwachisaurombe katoitwa judgment madetails tinowa kuno ekuti amentitled kunga ndiri pamba ipapapo chiri kuita kuti iwo ukwalifai kunga uri maipapo maparticulars bet wagona wauya nebelbos chitupa tandisada uchidhauta beti riri kutotaura kuti iwe uri mwana wepamba and uri last born you are entitled to be there you be there munda iwowo ngewako any more details dzanetsa tibate kunoku whoever akubata uyo achakupa nhamba dzekunoku uchibatana naye tichikonfema nyaya yacho kuti paine vari kunetsa wekukanzwa kwacho ndinobva ndatoabata dzimwe nhamba dzacho ndovataura kuti chinjai mapepa iwowawo nyaya ndakatoitonga kunoku uyo akauya muparidzi uyu chimupai munda haana kumboisa munda ba inandizuta mwana anosvika uchene ndebvusi namunda ngekuda uzodivhaidhe minda baba yedu uri kuona kuti wazetaikunu chimwari uri kusiya aronga minda kuti iwewe chamwari enda uko iwewe enda apa iwewe asi iwewe pachezwa uruda minda yakawanda chiti yababa apa wochiitawo wako une munda here wako wautori mwana wako kuisa pamundu apa uri urukuda mingani unobaita mari mirewe kana une wako unotorewo minda yese iyoyo kuda pawa
nhaka yei saka iyi haisi nhaka yake saka haisi nhaka yake samani pamba pakwe ipapo ngepakwe ndori maminda paine problem inenge yaita tinotoitora order inei totoifeketa kuita police order potouya inopedzisira yaenda kucriminal courts ukangoita any more problem ndapa order kunokuini my capacity as the chief it means kuti munhu waakutouya kokudisturba ipo papo uchingondicondacta takutoisa kuti mani police uri kuita defy order yamambo inini I was appointed by his excellence president Mnangagwa kuti tisote nyaya idzodzidzi order yanoenda pa is final whoever anenge atoita dispute kana kuita sei ari kutopara mhosva yekuti anotosungwa kana paina andozviprova hamba inaro. Thank you very much. Chenda yomba nyaya yapera nodzoka panapa nyaya kwekunoku pakatoita munhu ari kupinda mumunda mako tendo kationa panopinda munhu wako iveyo come and make it autoita police munhu autoyosungwa. Thank you very much.